Yes, yes, people of the internet. Nasi, I am with Ndojanajiti Honorable. Ah, what different. You know, guys, he has been doing a lot of work, guys. You can go and check out. I'll put my links to his page and everything. But one of the reasons why I had to get in touch with him is because most of you guys are always asking me, kutinaikunda ndrudao musha, ndita se kutinduane musha and all that stuff. He has been a counselor. And so, so that's what you're going to be asking. Thank you so much for coming through. Thanks, Mdala. Magadigo on Facebook and the internet. Yes, yes, yes. Right. So, but then I think you have been seeing some of the videos and Yeah, you're doing well. Thank you so much. I see a lot of you're bringing education to the masses. In rural development, and I'm happy. A good number are doing well in that regard. Yes, I see my developments are critical. My projects, my massive, from diaspora. You know, my age is either actually a bit of a shamafaniska. Yeah, that's it. Tato, especially kana mutori ku diaspora when we know now dik pa ni vanhu vari kuda ku vanhu zvavari kuita ene kana tanga ma 30s ka tata da toska patemi kuri jai ma one mudara inu very soon hana yakuruwa amene kuti ndindege here kana kuti vanhu vese vari kuzvita tamo iyo tatokuma 40 tatokuma 30 but hauna chinja unyatsoita jai jai saka it's high time uye kuti tive established kana tive nezvimwe Tomisikiza, Shinogona, Batsira Isus, and Batsira, the generation to come. Yes, that's very true. So, what Maga wonder, man? What one of my videos you are? Oh, but you. Zviri nani ndinotanga kunotsvaga pangu. Pangu. Process yacho inozofamba sei? Mudara nyaya yekutsvaga misha. It's one of the critical issues. Iri critical pakuti dzimwe nguva unonida kuenda ikoko wega. Alright. Kuri ya unoda kana kutuma your trusted, very trusted person. Ane maziso. Anoona zvaunoda iwewe kana kuti anonzwisisa zvaunoda iwewe ukatsanangura kuti maruva ndikuda musha wakati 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 pane mvura padhuze pakati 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 then izvozvo zvinoitwa kutoenda kana ukatofunga kuti ndoda imba ndikuda musha kumarondera kutongoenda iko kutongonanga kumarondera nometa kuti ndekupi kwawananga nanga kwauri kuda ikoko Washika water, water, and I will go. Unanima. Cherum, I don't know them roads. Oh, eh, water. I don't know them roads. Oh, Funza, and Udamusha. Udamusha, I know direct. Eh, Kunemunu Jaeja and Itanyaza. Eh, Oenda on a sabuku. Sabuku, obviously, Dogano got it. Oenda on a sabuku. Kana good Munane Lindo, Yakio. Because one who takes a thing, Saga. Obviously, I know director on a sabu. Sabu go occupa o curatiza can apparent chimbo. Pogano, the pane, Munuano, Ziva, no gona, Kuku, one in all, but we check it out. Pake. Saga, that's the procedure. You know, found out illegit. All right. Paneku to no gona, Guna Muna. Achitaura kuti kutengesa paindaneti pamwe Chichi chanzi nikato visa mombe, here mbu zere kuna mambu. Anzi ndaita zvese. Anzi ndobva nanzi
handi manotanga kutosota anaisa matenga angu kutesa bora angu kutesa masola chichi na kutesa ma projects hanzi vatova kama changa nguru eneji neji hanzi napedza vakazvese vananzi paipa ndiananga kumudzivha mai hanzi mwana wa Sabhuku hanzi mwana wa Sabhuku basuka chichi ndepangu ipapo ipa Of course, unogona kuwana nzvimbo inoita ma disputes. Ainogona inge itori genuine. But however, ma disputes anogona kuita se kuzongomuka. Saka how do you deal manje? Do you get ma tinoti machia ma title deeds like zona zvona manje. Kuna ma title deeds manje ndopanonetsa nyacho. Asuka enda kwa Sabhuku. Sabhuku wanoku Wano da inza committee yao, Sabhuku wafambe wega. Wano famba ni ino nzi 7 committee. Kana uti vidgo. Vidgo, honda ino nzi vidgo. Ino nzi vidgo, village development committee. Saka ya daro yoyo, wano wona, wakuratiza, waenda unukuratiza. Kana wakuratiza, wachizo da inza msangano, wepa village. Wano da inza, uta munu uyu. Ya munu, eduwe munu mulai. Wewe village reze. Unogona kusadainzi wo specifically for you but pano zvinoita skillful kuti pano dainzwa musangano obvo wasvikawo wotaurwa nyaya yako yo introduce kwa mwana wedu wemuno mufushandai naye nachibvisawo chema dzinobviswa kana kwafiwa uchidaro nokuti waamu village nyaya mataura yekuti muna anozo ningirikini. Anozo nzichiva. Under normal circumstances, kana kuti pasina zvimwe zvekuvhundutsirana kana kuti chi. Kana muna ato waka ato itachi wakwa. Chinotoda kuti oda kuti chibviswe. Eni chivaka cha wako. Ya, but iye manja, chinotoda kuti oda kuti chibviswe. Anza enzi siya. Siya zunu. I know. Bakutotanga kuvaka zvako wotoita zvaunoita. How do I know manje kuti ndazonyatsopinda? Handi hakuzoenda kwamambo here kana kuti kuzoenda kucouncil? Of course, kana wadaro unoenda kwa headman. Sabhuku anoenda newe kwa headman. Headman ozosimuka newe oenda newe kwamambo. Headman ndiani? Headman ndi muchinda wamambo. Oh, headman muchinda wamambo. Muchinda wamambo. Mazati the hierarchy ndizvo zvekuna Sabhuku kwaita headman kwaita mambo alright then izvazvinei ne council azvinei ne road district azvinei ne RDC RDC inozouya kana pakunzi mutero wemusoro kuti kune mutero unobhadharwa $3 pa household Pechi pe month be ye. Pam pa pe ye. $3 be ye. Pe ye. Ndopano zve RDC va. Ndopano ya RDC. Alright. Saka apa pane zvese. Saka izvino kubhadhara mutero kuno authenticator. Isaini yekuti aiwa munhu wemugari wechi. Wemu area muno. Alright. Saka inini kana ndikange ndatenga area yangu. Or ipapa nda mari mungati ride ye kuti process ye. Anonymous accounts zvina mari. Kune mari official neizire here kana. Lenda itengeswe. Lendi. Ndokana chizaona noti chanzi. Yekuma reserve. Ndokana itengeswe. However. Kune ma appreciation wo. Arogona kuitwa. Kunotendano. Kunotendano kuti maita basa. Maitawo manditsvagirawo kale. Pekugara. Because. Saka munonyorerana basi here manje. Kunyorerana kuti chi? Kuti ndakupa ndivalendi. Kuti ndakupa but kwete kuti ndatengesa. Vandatengesa tozvimba. Aiwa panobatwa munhu. Panobatwa munhu lendi ndeya president. Ndamboona videos yidzi president aita rakati. Lendi yese ndeyangu. Saka lendi haitengeswe. Alright. However, kune vanhu vane misha yavo yavanogona kuda kuchekera
for financial benefit. So what are some of the things that, let's say the people who are in the diaspora, especially most of those people, when they ask now, can I go here? The services are more than what can I go eat it was in it. Make sure with the app and the app and the app, pay it to make sure it is a good thing. I think is to get the rightful person to represent your interest. Like in the Russian, that's what I think. I'm my interest. It's not that easy. It's not that easy. Ukukazwa ita ma disputes manje. It's just nema zita check. Ndinyando gara it's risking, but you know, they are trustworthy, but most importantly, it's high time everyone and Fananga in a park, Panon's park, not Kumoja. Anyway, in Zimbabwe, no Fananga in a park, Panon's park, Paunongezera. Isos with a mass, Munuesa Tariza, Isos, Munfunza, Rufana, Shifunza, Utipago, Panon's park on the park. Wherever you are. Cherokee, Australia, America, Tanzania, Botswana, Malawi, Kwese. Cherokee, Malawi. Make sure you have a logo. I think I know logo. Guys, this is a very, very, very important thing that you need to know. Get yourself some land. Even Jerusalem, Marie, Guagas, Manjo. Because land is not what land is good. Land is good. Shatovarana. It shall come a time. It shall come a time. It will be very difficult to get land. Mine, you know, tanga watu ita prospector's license. Then you end up kuno chaga power kuda ku prospector pacho. It's not about getting land. Of course, it's a very cheaper way of getting land or shako. Kana uka ukange wakangbara ngbara. Ungo cha 10 hectares decent. It's prospecting, kuchaga mineral ya Orkuda in that specific province. Alright. So I think I want to say mass central. We're going to go to Mugomo. No, no, no.
Saka inenge ichinzi inofana kanga kura so here kana kuti ndinde tongoti da kutangira apo pamuti uyo kusko. Eh pa mazhinji kama minds anoita ma 10 hectares, 25 hectares. Yeah. 300 hectares chikwira zvakada. Saka indivende kuti ndashaya ndokunongora manje tongoti ndepangu kana kuti. Eh unongopa fenza yato mine yako. Saka ndinoita zvakada. Unotoita maju processes. Ora kuti unoenda kukanzuru koita koitwa inonzi inception koto daro koto itwa mapegs yotobva yanzi ya mine yako. Ora it. Saka jero pasina mineral kana kuti. Panfana ke paine mineral at least. I don't tell such thoughts, but it's a good thing. So, guys, he can go out. Register my companies, all those things. I'm not going to be able to do it. Pato pago. However, my license is ending again. Kuko kondo anozo kukwadza zvako. Anozodura. Anozodura, but right. It's not that much. All right. Because my license anombadzarwa pei. Pei. Mari. I'm not sure. All right. I'll. But I don't put 10,000. Let's say you're out and on a land. Why end our shake or Sanga and him coming out from a road? Nara boy, no, it's who wants it. Auntie, yeah, what's the one on the sapo? What's Mahadi Baba? What's the do? What's the do? People can't go back to God. Who wants ah, Munimanam? Ah, let's say, Sagatinati, can we say Manam? Shinda and Farabago. Uka. Uka ni vanhu vacho kuti vanoziva mari sei. But unogona kutotangira kana muma 500. Alright. Utotowana muland. Alright. Unototangira kana muma. Yakatowanda. Ah. Pane kukasi kumusha zvatinoitika. Kumusha kwanakira kuti chamaruka ndipa 500 ndiri kumusha chamarika. Ah. Mari iyo inenge yakatowanda bozi. Tenga mombe. Inototenga ejare. Tenga mombe. Sounding what don't you pay mom? Sounding what don't you pay mom? 4 years, 5 years down the line. Nigga, I bet. You need to be ready. I don't want. That's it. Saka. Kuvai papa, 500. Kana uchi manya hozako. Uchi manya manya. Uga bata 2,000. Yako ha. Fast. Aiywa. Muromo mumu. So guys, yeah, they were landed, guys. Right. Tachara yepe kugara. Ko land yekuti. Inini ndoda land yekuti ndise ma kana shopping mall kana kuti ma shop ise munyaya here kana kuti pane izvozvo. Ah nyaya iyoyo yekuita business nyaya ye business ye land ye business you know enda through the local authority. Yeah. Whether it's rural district council, kind of the town council. Alright. Land yacho. Iri papi. Alright. Saka kana wa identify nzvimbo yako. Yeah. You go ku ma local authority. Unotanga. Yeah. Pote iwanira paje babo. Yeah. Ku approach Sabhuku wacho. Sabhuku wacho. Yeah. Otaura naye. Not the same nechikoro kana zvakasiyana. Ah zvakafanana. All right. Wozi muona chii? Mazano guys kana mamusurudza ngwana rutenga nzvimbo idzodzo. Hova kama schools. Handizvo. Ndizvozvo. Auda kuudzira business la kuti ndibete. Ndiri kutsvaga ma investor. Hamana kana mune mari. Aya ma investor ipo. Apa. Aya ma investor ipo. Ma investor makadiko. Ini ndine land yangu yechikoro. Eh ndine 36 hectares.
36 hectares, guys. A boarding, private boarding school. Primary and secondary. Yes. The best school in Zimbabwe. The best school in Zimbabwe. Saka. My investor Aripa. Aripa. Ava. Institution ino kona kutozozvirana iwo sipo wakatogara zvako wakazorora uchitoita zvaunoita but ama one nemwa pedza masports chikoro vozi ingorinyaya kutongoti nongoti ayo yo papati bachazobata choko zvino ndizvozvo ayo ingorinyaya kuseta ma standards and then chizanga kumhanya pa social media ne system ndo basa redu ka hai zvichipusha zvichipusha kuti zvino saka ndikaenda ku local authority ndo handadi then like unobva kwa Sabhuku Oenda o sabugoti azvishuwa munhu tamupa oenda kwa headman oti azvishuwa munhu tamuita sei tamupa oenda kwa mambo oti shuwa munhu taita sei tamupa o then ochienda ku local authority local authority yobva yaita inonzi inception meeting yekuti tatambira investor uyu nenge wa investor nenge investor nenge wa investor my investor manyawo tatambira investor vayada kuita chakati wokubvunza vachikukwese nawo then kana zvadaro wane o job ine uno waunenge uchitaura nawo ma councillors anenge ari mucommittee committee noita izvozvo zvemy investors then kana zvadaro yakuenda kufukanzo Alright. Fukanzo kunozo debate kwa kuti taita munhu akadai aruda kuwaka chikoro munofunga kuti zvinoita here makanzera zobva arwisana musoro kuti kuita umwe achiti ayo ngaisaite umwe kuti ayo achakadhakwa hatisi kuzvida zvikoro tinazvo ikapasawo then munenge mane inonzi council resolution kana mane council resolution yakangofanana ne ndingangoti utori unenge mutemo kana kuti igwaro rine simba rakanyanya kuti anenge rakukupa authority kuti apa pane chikoro then after that koita kunozoita physical planning kana wadaro wakuenda ku physical planning the physical planning wakuuya pa ground chaipo vachitora ma coordinates kuti apa bova vakupa kuti aya ndo ma hectares ako zvichienderana kuti vanogona kutoramba kuti hai chikoro hachiite because ma hectares ako mashoma because chikoro chinoda about 12 hectares kana iri primary kana iri secondary inoda 24 hectares saka unofana unge ndikuta 36 saka ndikutotaura kuti ndikutaura hangu zvechikoro but ndikutaura any other business yaunoda kuzoita chero kana zvicha ndoti yako inogona kuzoka kwazi vana vanhu vari kuti ndinoda kuti ndiende ikoko da unoisa kana kuti ma hotel zvinoita ndo the same process but inodhure kana process I do pesa vanhu vasingabude mari it's almost like free Serious? It's almost like. But when you know, question normal meeting, you know, of course, you're skillful. But you can tell me, Apana Maria, no bad that is called. And I like the official. Official Apana. And they akuna wana no number development kutoda development kutoda my investors especially akaita vana vedu emuno I don't see any reason avana namo kunyima ndizvo kana anenge achida tinongoenda wakatonomirira company tinomirira company tonyatso ku explain isusu zvatoda kuita toda kudai toita vanyai vacho saka muri kunza varume ndo zvatinoita iyo kana kwati ndoda unoisa changu chikoro kucholocho mwezi mumuna vanhu ndoenda nechikoro kwangu kwakati ukada unochisa kumarondira chiri kupi unoona vabata vanono kumiririra ikoko vanoziva nyaya dzacho nemufambiro dzinoita saka kana tabva kuko kwauya kwapegwa wane ma coordinates ndopanobvuzobuda inonzi site plan manje ndo inenge ichitadza kuti hachikoro ichi chiri pakati chiri pa
wachitaura madegrees awo nekuti chakakomberedzwa nechi chiri pama pama coordinates akati apo nepapo apo nepapo chakakura so sakana zvadaro then wakuchino badara inonzi chi inonzi efi ya unobadara kuti upuwe lease unopuwa offer letter then wobva wabhadhara mari then wakupuwa offer letter ipapo ndopa wanotokuudza kuti nekuda kwelendi yako yaunaye chibhadhara mari yakati yakati saka ndo ownership unenge wane ownership yakanyatsokwana kana wadaro Alright. Saka iyo I process iyo like iko kwa mazara kunozozara zvefia matara inenge yakawanda ndingangoti iye kuti ye inception iyo ishike $500 saka kuti process iyo yese inogonaa kusvika kana 1000 inogona kusasvika inogona kusasvika what 186 hectares this school inozosvika pa unobhadhara lisi inosvika aiwa inosvika but imari inosvidzika kabhozi kana imari inobatika inogona kutoitika isiri yekunzi panode 100,000 aenda imanikidzwe kuti unobhadhara ipapo unogona kubhadhara shoma mune uchitotaura inonziimagine these things, this information, Baba, no, I wonder why is he? I was come. You can have land for school. I did it easy come because. We feel good. We are over sharing information. But anyway, but guys, this information is just good. I don't know. I don't do that. I have only one information. Go ahead and question those who are so much. It's not dura. I don't know what you're saying. But you know, Marie, like Pama stages and the tower and the equity. Machingota or on a sabuk. Pamunozoita inonzi consultation day wacho amune mazounganidza because muchazounganidza vanhu vanoti muri kubvuma here project saka vanhu ivo vanenge vachingodawo chi madrinks one chinechi because vanenge vatofamba idare remusha rinenge kufukanzo ikokoko unogona kumirira unogona kumirira kuti ndinoda kuzoita pano pachero painenge yaita fukanzu but kana uchimhanya unogona kumhanyisa process kuti ngatiite fukanzu mari ndinayo this week ngatiite fukanzu wotodainzirwa mari wotobhadhara mari yekupa maallowance zvemakanzira zvavanenge vauya nemachifi nevanhu vese vanenge vauyaunenge vaunganza vanhu vakuru machifi nonga munozivamachifu hango saka mafukanzu haisvike about 500 or 6 or so ndo mari yachoyekuti yefukanzu saka it's very possible guys if you want to have these things kuna vamwe vanhu vanoti ndoda kuita rural tourism vamwe vanoti ndoda kudii ndoda kuita sendetase these are some of these zvinhu zvacho chinhu chakakosha kuita sekundari kutanga right kutanga process kutanga kutosvika uchitoti ndasvika kutongotanga chete kana ngofonyana fajiyo maruwa obva nongoti nhara nhamba dzacho dziri pava dzichitoti asa first comment inenge yakapinwa wotofoona izvezvo dzakapusaka 0771 35 35 35 35 shamwari 0771 kana kuti plus 263771 amwese ama 35 kusvika dzakwana saka ukaona zvadaro iwewo ndudza ranza handisati ndafoona izvezvi vidhoirede vatoipoza vatotora foni saka but you know what I insist munhu wese akataridza panapa anofanira kuwa nelendi inonzi yake varume ini ndakutodawo lendi yangu